Yova tough time kunokomana vemuZimbabwe vari kuMozambique. Havatoona kuti civil war zvairi kundinya ichiendera mberi. Aiwa, vari kusangana nematambudziko akawanda, tichiona kuti aiwa vanhu vari against the ruling party yeMozambique. Aiwa, tiona kuti vari kumobiliza vachiona kuti aiwa kuBotswana kwangoitwa macredible elections 1. Saizvozvo medu motadza nei vachiona the interference the ruling party yenyika yeZimbabwe kana ZANU-PF vachiona sekunge kudzvinyirirwa kana kubatirwa kwavakaitiwa. Sanapinda mashuka mudanyingofana mudobva subscribe like on the bell icon. Tinapende kozonyora chiti this is today in Mozambique is now a civil war. Civilians against the Frelimo which is enjoying the backing of the security system. Zim truck drivers and Zimbabwe registered vehicles are being targeted. Zimbabwean government is being blamed for interfering with the Mozambican politics. Tikuona mapictures ari kuposta yamuri kuona emumugwagwa, tikuona kuti ava vese vane maZimbabwean number plates vari kuatakiwa. Unoda kuti vari kuzivikanwa kuti ndo vakomana vakavhota vakanozivikanwa kuti nyange nevagari venyika yeZimbabwe vakanovhota pamaelections eMozambique. Vari kuita kuti Mozambique development ive irambe iri undermined. Vari kuona kuti they now want change, vachiti aiwa the ruling party iripo must go nekuda kwemaflout elections. Matruck drivers ari panguva yakaomawo zvekare patikuona macivilians emunyika yeMozambique vachiataka Frelimo vachiti aiwa Frelimo kubhekewa kwayakaitwa nesecurity system yenyika yeZimbabwe aiwa akuzi fair, vachiadvocate for change. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.